message yamunayo ivura dzari muri kufamba naye zveshuwa ndoda kutenda prophet kuda kwashe jose pavakamanzwa nemukomana atendeuka asi azvenyika vakabvawa kuti tipobvawauya kupiisa GT takaisiya kwete takaisiya bhiti regt no dzimwe meseji dziya dziya dzakabhenda bhenda handina kuti nditerere handina kuti zvine madhimoni mukati handina kuti pane zvataita kana kutino idhesizhen yangu namwari hakuna munhu akaya kwandiri akatisiya ipersonal decision yangu covenant yangu namwari kuti izvadiime rasa takabvisa kuti ndirai nemadhimoni vazokanganisa vabatisise ndozvandakasarudzwa ndino masuru jim hatina kuti nemadhimoni yakanakisa inoita kuti vanhu uni asi kana wakufamba namwari zvekuda kufamba chaingo unogona kushaya nguva yekusimudza simbi vanotraina vanozviziva uchitraina unodya uke benzi zvinoneza kuti uchipfanya uchida kuenda kujimu hazvipinde unofenda so ya chandina chaizvo zviti jesu handina kutendekwa ndotitatambura mari yangu ndava nayo kerea yangu yaipisa ndikakuti no handina chimwe chaa